TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolien TV channel yenyu one chivhiti-vhiti chekuti kana chikatoya chirova nyaya kana vanhu vese vanoenjoy nekucelebrate. Mukaona ndaya kudai so handisi kuti ndiri kuuya kunotamba because ndagara handisi munhu wemajokes. Ndine chida kuti ndionesane nemi monzwisisa moonera zvinhu zvinenge zviripo paground. Nhasi ndina 0.5 na Comrade Traore toda kuti discuss nyaya dziri kunetsa. What is the way forward? Chichazomisa resolution 1 yakapasiswa kwaMutare. Resolution 1 ndoiri kuti president anofana kuextenda term rake muoffice. Vachipedza kwaMutare izvo so the next move or the next step ndeyekuti vaende kuparliament kuti vanopedza diri. But anyway, muri Zimbabwe, let me handisuda unya waste time yekuti tirambe tichingotaura zvinhu zvisina nebasa rese zvekuti tirambe tichingo no. Ndoda kuti tinge tichiita zvinhu zvedu tichinzwisisana. But kune vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregister macompany nekuvhurwa maFNB business account vasina work permit kana mastart permit, ndine company inonzi education research yandayo nayo. Vabate ndoshasha idzodzo ndovanogona kuitira zvinhu izvozvo as long as une passport chete. Aiwa, atiti noise isati masasika muzvezvo kuti tinoita noise over something chisina hope. Isu tiripo kuchenjedza vanhu nekuti vanhu vaziye zvinenge zvichiitika. Mukaona, I'm telling you, inini I'm one honest person. Kana Chiwenga zvamukorera ndichamubodza kuti vanhu kuti zvaramba. Hazva manje Chiwenga asina relevance. No, DJ Holy Mira. Yo, big up Comrade Traore wherever you are. Ndoda kumbobvunza panapa inini. Bozi mimi matara mukati kana pasina hope ndichataura. Comrade Traore, tikukumbira kuziva kuti hope yacho ndipo. Imi makagara matara makati muchira muchikumbira regero kana zvaramba ka. So far isi tikuona kuti resolution yapasa kai. Chitiudzai zvimwe itaura toziva. Inangu handinyanyoziva nyaya dzekuZANU-PF. Vakomana ka. Wona zvandoda kuonesa. Ndiri kuitika izvi not even half of what happened in 2017. Why during the persecution of Munangagwa. Actually zvatombosvika. Kana time yaMugabe kwakadzingwa vanhu zvekuma 150 plus. Izvi zvipangodzingwa vanhu tushoma. But panguva yaMugabe panga paiswa resolution rekuti Mugabe atoroererwa chipikiri yekuti akutongosvika paari kuda. Amuna kunzwa audio yandakapimira nezuro when I was talking about what happened in 2016 kuconference yekuVictors. No, isusu panapa atinoda kuti taure nezveaudio makadhikirira. Kana mune audio makaisa Comrade Traore pana vanhu vasina kuinzwawo panapa. Izvo kuti isusu takainzwa zvina basa tiudzei nezveaudio yacho moti explain ratonzwisisawo pamwe takati takarasika kapo. Aiwa, zvazvinoita ndezvekuti imimi tinenge tichitika muri machannels anenge achipa vanhu update even nezvepolitics. Yes. Saka meaning to say kuti munofanira kuita muchitifollowa. Kuti munozoita interest nesu pamune musingachanzwisisi imimi yepi zvinhu izvozvo tinoita kazvi-explaina kuti. No. Inzwai Comrade Traore. Tinenge tichifollowa isusu tiri kunzwa nditi sema individuals. Ini ndazvinzwa as an individual. What about vanhu vese vekuti vari kundifollowa vari kuningina? Vanogona kunge vasina kuinzwa yakavajamba. But vasangana this podcast yatiri kuita izvo so right now handiti. Munogona ngoti briefer. Kuti aiwa zvinhu zvinodai zvodai. Munenge mati briefer. Takukwanisa kuti vanhu vakwanisa kunzwisisa. Isusu takanzwa but vanhu havana kunzwa. Let me tell you what happened in 2016. Yeah. ZANU-PF holds a conference in 2016 in Victor. This is when calls for Mugabe to resign. It started circulating and doing rounds. Vapaitwa conference baba vanhu vakajamuka vakati Mugabe anotonga nyangwe afa. As long as ari mpenyu hapana anobvisa Mugabe ndo bhiza redu. For 2018 elections, this was in 2016. Baba kukaimbwa ndo pakaita mbiri kasonge kuti kumagumo kune nyaya. Kuchithreatenwa everyone anga achitaura nezvekuti Mugabe must rest. Which time the party has or it's time the party introduces another candidate.
song yagadzirwa yekunzi kumagumo kune nyaya yekuthreatena those voices dzainzi ndo a voice of rebellion within party structures. Vanhu vakaita sevabudirwa, vanhu vakaita sevasvikirwa, vanoita zvemweya mutsvene mapostori munongwaziya, akarira futi nendimi kuconference ikoko. Achiti Mwari adhindira Mugabe ndo candidate and ari kuzowina zvisingaiti pama-elections a2018. So people need to understand something. Politics dzeZANU-PF hadzidecidwi neconference. Succession politics hadzine chekuita netuma-funny resolutions, because that same resolution yakaitwa in 2016 ikaindozwa nemunhu wese. But munofanira kuonera kuti izvizvi it's a much worse situation. Why? It's a much tricky situation. Why? Because my affiliates ndo ari kuindoza 2030 but my structures chaiwo ZANU-PF haasi kusvida. Endai paground mobvunza anyone kuti what do you think about 2030? No one wants 2030 except for my bootlickers. This is why I've told you kuti ZANU-PF needs cleansing now. It's time for leadership renewal. Tobvisa deadwood isingafungi mabootlickers. Asingakwanisi kunzera kuti for a country that has got 45 years after independence, tinofanira kunge timbori pa level ripi. We need to do away with those leaders. This is why you see two factions battling within the party of ZANU-PF. Turutaura nezvanhu vakaita sana Jane van Muswere, kuzoita uyo ari kumwa mapirisi ekupenga anonzi Daniel Garo. And many others. Vanana Jane van Muswere, vanana Superman Nwanzira. Superman Nwanzira can do anything, baba. Ndofunga kana nawe mukadzi mese munoziva kuti Superman Nwanzira, baba. Maria uya haasarudzi kuti chii mwana wangu ere mukadzi ere. Anopinyurisa, baba. Okay. And you see. Yeah, zviri munzeve. Zviri munzeve kabatokonara tichitenderera ka. Vanhu vari kusaidi kwageneral vacho vari kushanda nawo vatiri kutemba kuti vanogona kuita plani ka. Hapasisina zvidhori zvedu zvakamuvhwa naMnangagwa. General vakasara vapa mhene. Tirambe tichisapota zvinhu zvakadhakwa ndozvatiri kuramba izvo kuti vanhu ngavasangane nechokwadi voita imwe plani kana vane plani. Mnangagwa is making one huge mistake. He's not focusing on building the nation. He's focused on consolidating power, which is very dangerous. Because under normal circumstances, to a person, anoita politics, really reformed and transformed, will know that the best way to consolidate power is to engage in development activities. Mnangagwa haana kana zvine musoro zvaari kuita, baba, hapana kana. Nyika iri kudzokera mumashure, ndiri kunzwa vanhu vatochema kuti magetsi wese. Mubvisei kana munhu wenyu here, mubvisei ka kuZANU-PF ikoko, hamuri kutomuwedzera kuti ari kugona, mubvisei. Baba ndoda kutaurirai, ndakasungwa 2022 ndataura kuti ED hapana chinozikanwa usiku hutatu. It's on record. Hapana chinozikanwa, ndikasungwa inini ndikanzi ndiri mupanduki, ndagurirwa neopposition. But I'm saying this is why we need to get rid of deadwood. This is why we need to get rid of clueless people within the party. Because vari kushoresa party yoita kunge chinhu chisina kana nebasa rese. Inini mamisa ese anofanira kubviswa, baba. Alright, Comrade Traore, ndaubvunza. What is the way out now? Toita sechichi because onai Comrade Traore kubva day one vanhu vakaisa trust pamuri handiti. But onai ka Comrade Traore, imimi you understand politics. Manga murimo muchini chibva kudhara muno understand. What about my followers? Vari kunzwa resolution 1 yapasiswa koko. Uyo ziyamba todedzera kuti game over. Vakutogadzira kuti vaende kuno amenda constitution. And you know kuti mukuparliament hakuna munhu anomira achioppose that constitution amendment ichada kuitika. Because vese vakatengwa vakapuwa mari ana wende mazifesa okatomutaridza kuti iri zimutengesi. Tiri kubvunza kuti what is the way out? Muri kuti general vachine plan here. Ndozva toda kuziva Comrade Traore. General wasina plan. Yes, Bunzai, I'm listening.
topoti iwo hautozviziva navauvazii hauna background knowledge yavo ndokumisira garo apa ndokumisira ziyambe apa ndobvada kuti vanhu ava matwins vanaye munhu wane unozviramba here ndoona usazviramba inini handiti hauzirambi because ese akangoita masasikam watarisa gari wotarisa ziyambi iforoma imwe chete so chinoita kuti munhu wamunotoona kuti brains acho hadzinoita mushe why do you take those people and what they say seriously? I understand. It's not about Ziyambi and Kazembe or all those guys. Chichi chamisa resolution 1 Comrade Traore ndo zvatoda kuziva. Chichi chamisa resolution 1. Chiwenga hana deal. Hana deal. No. Comrade Traore. Listen. Comrade Traore is why. Turikuti Chiwenga ne deal. That's why people are believing in the general. But ndikubvunza kuti chichamisa resolution 1 chi. Manje Chiwenga hana deal usanyebere vanhu. Akatopedzwa naye mdara yawo ya asisira. No. Inzwa. 0.5 inzwa. Woli. I can't say kuti Chiwenga hana deal inzwa. Because isusu we have been believing kuti mdara anopedza nditi. But toda kuziva kuti chichamisa resolution 1. Zvokuti mdara hana deal tichibelieve munhu kubva mashure ndiye akabvisa mugabe kamudara uyu. We have to believe kuti ane power naro ranga naro. Vanhu vake mageneral house ese akaita kuya yega akafa vamwe vacho vazhinji vacho vakabviswa kumaposition asisina influence military because dai anga nayo ka zvingadai zvakatoitika kudhara chinhu chakabhondoka. General Chiwenga hasisina relevance, hasisina power. In terms of power, angofanana nawo neniwo zvangu DJ Holly ndozikanwa nevanhu. No, DJ Holly, itai kuti Comrade Traore vapindure. Let Comrade Traore kuti itai kuti vambopindura zvandabvunza. Traore cannot answer on behalf of General Chiwenga because na iye haatovazivewo general vacho. It's just a fun. No. Very connected kani. Wana 0.5 inzwa. Very connected kani. Vanhu vari connected vanozivana kani. Aiona ka iwe whole inzwa. Comrade Traore havasi munhu wechibalance. Handikunzviza vanhu varimo munikire but inini ndinonyonzwa kuti chichamisa resolution 1 chi. Comrade Traore munhu wekuti anotozivana general zvokudaro. No, pane zvandakaudzwa kani inzwa kani ndovaziva vanhu ava mira timbonzwa kani ngavatipindure zvatabvunza kuti chichamisa yes something wakomana dai inini ndiri murakashi I would be the richest murakashi inini kwete zvevarakashi ma50% echinherera ananga achirakasha bhogasi ini ndingadai ndiine mari baba yemashuwa kwete zvofungira imba chaya ndine inotyisa but ndakatsveta zvese izvozvo why hazvina kundiintaisa hazvina kunditora mwoyo wangu why because ndoziva kuti chinhu chavo chakadhakwa chiri unoponja very fast. Problem yamunoita vanhu ndeyekuti imi munobva matoti mukaita question mark munobva matoda a detailed answer yekutoziva kuti ari kubva rini ari kubva how ende richizoshanda here kana mukabva maziva detail rakadaro munhu wacho achizobva ya Comrade Traore ndokumbopinda ipapo right. Mudarageza vakabuda vakataura kuti pamba pechigananda Scott anogara pakadai Tagwira anogara pakadai musokati chadai so vachirivhila maideas kuti imimi saka muri kufunga kuti zvigananda zvazvichabatika here kana vanga vachirivhila but he is the commander. Muri kuti ndiye munhu ari pafront line handiti akarivhila zvinhu handiti mukuzviona. Inini ndakatozviopposwa ndikati but Comrade Geza was not supposed kunge vachirivhila because he is intelligent man. Pari paintelligence ka handifunga kuti pana vanhu vanokwana paintelligence naMudarageza ndosaka asiri kubatika muri kuzviona. Saka ipapo ngatingotiwo kana manga mati mimi kwa pango ndo strategy dzamunoshandisa ndosaka pango vachingorivhila ka ndosaka vanenge vada kubvunza more and more. Politics munofanira kunzwisisa chimwe chinhu kuti politics dzakafanana necoin. There are always two sides to a scenario. There are always two sides to everything that happens. Imimi vanhu chinhu chandonzwisisa about you guys is manonokerwa. Mune time yenyu imimi yamakateya kuti Chiwenga arifanira kunge apresident. Chiwenga arifanira kunge atodhila nezvigananda. Chiwenga arifanira kunge atodhila nevanhu vaED zvese matsotsi ese ari kuita zvaari kuita. By such a time arifanira kunge atopedza. Hatisi kutomuda. Saka tinotaura izvi zvapedzapo.
aiwa indruda Chiwenga aiwa indruda Chiwenga because wona ikako mana Chiwenga ndiye akati aiwa Chiwenga ndikumuda indikumuda wovhura political party aiwa Chamisa siyana naye Chamisa ari pazororo chiboroi murero wenyu wamuri kuita kuzana ikoko pana vanhu havasikukaza no-PF yese ari pazororo rechi ari pazororo rechi zororo repolitics dzemapato. Baba, I can bet with all I have, but Chiwenga is more popular than Chamisa right now. General Chiwenga is the Mpanazi of Zimbabwe right now. But General Chiwenga is more powerful than Chamisa. Chamisa is more popular than General Chiwenga. That man has built a brand for himself. He's managed to build a name for himself. He didn't inherit anything. Because mind you, ZANU-PF, but for someone to be talked about my streets on every platform coming from ZANU-PF, that person is now cheaper, Baba. Who build that brand from scratch. Kusvika pakutonzi munhu uyu atone imwe party yake iri within ZANU-PF ibvai mamudzinga story nani. It takes a lot of work to show people that you want things to be done the right way. I love that. You cannot take this away from Chiwenga. I love that. Chiwenga has been politically sound. Yes. He's given good clarity as far as the vision for Zimbabwe is concerned. Yes, I love that. Is in a gateway mode. Yeah. Chiwenga akatonga atakuita sei munhu wese akatsakuziva kuti Chiwenga wants to industrialize the nation. Chiwenga wants to bring in investors, not just the Chinese. Parikudiwa maproper investors emashuwa baba. Kana machina achiuya anouya paine a proper template rekuti they are not capitalists. They won't be plundering my resources. If the Americans are to come, if the French are to come, everyone is going to come and invest in a mutually beneficial arrangement, which creates a win-win situation for everyone. I agree with you, Comrade Traore. Inini Comrade Traore ndiri kuside kwenyu. Handisi kuside kwa Holly, handiti. But ndiri kuside kwenyu ndikukumbira kupindurwa kuti chichamisa resolution 1 yakaitwa. Ndo answer iri simple yandiri kukumbira because you know this question yandiri kubvunza iri kubvunzwa navanhu vakawanda. I think I have got more than 500 questions dziri ngobvunza the same thing. Vanhu vangoti mubvunza kuti shamwari kwasangana na Comrade Traore next time vabvunze the same question. Saka ini handisa ndafila kuti yapindurika. Did people not hear General Chiwenga conference kwachona pahasha vachitaura kuti imimi muri kunyeperana nenhau Vision 2030? You need to understand kuti Vision 2030 haisi nhau yekuisa power munhu one kuti aramba achitonga ari ega. Vision yekuti whoever that will be leading in respect of the constitution works with the target of achieving certain things come 2030, by 2030. Not kuti iwewe ndio unongo uri president oramba uchingo he did say that and he gave people a warning. Alright, Comrade Traore Mirai. Alright, Mirai, I understand. Ndakainzwa speech yese ndakatoiteerera ini ndotofollowa VP Chiwenga zvekutodaro zvekurevesa. Point 5 ndanzwa chidairirewo DJ Hall uchiti ndikirikini rizolo vapindura ndiudze kaiwo chichamisa resolution 1. Point 5 batidza microphone undudza. Hapana baba chinhu chakatopasa baba takutoenda kukingdom. No, but Comrade Traore is here. Comrade Traore is here to answer ka, but ngoti vanga vapindura ka. Ndozvanadonyazoziva. But you know the people who are watching this program, Wally, Wally, you are the biggest DJ on internet right now. You know vanhu vese vari to represent iwo. Kuti vari kuda this answer is clear from Comrade Traore. Let him answer. Aiwa vanoanza aiwe unozizere mandikuudze unozizere Comrade Traore he is the most educated activist right now panavanhu vese vari kutaura izvi unozizere. Do you know that unozizere Comrade Traore ane degree ra unoziziverewo ndiani umwe activist ane degree unoziva. Saka manje let him answer this simple question. So let him answer the simple question iri kubvunzwa nema citizens. Chinhu chema-citizens kaichi let him answer. What I would like to assure people is now Mnangagwa knows that his time is up.
Mnangagwa knows that General Chiwenga is not happy with the way he's doing things. Tinotoona tega nespeech inenge ichitaurwa kuti General Chiwenga wataura kuti arrest matsotsi dosi rakaprovidwa. But still Mnangagwa doesn't want to do those things. Mnangagwa and his bootlickers have been warned. Kuti tena nemuchaiona ati hamungaipindi. Zvakataurwa munhu wese achindwa, so handisi kuziva kuti mune muchida imwe language yakaita sei. Handisi kuziva kuti mune muchida language yakaita sei. Kuti mukomana achipimba musikana kuti ndoda kuti ndivake musha newe. Mune muda kuti mukomana chabva atobvisa bhurugwa ipapo bva atoti ona injini yangu iyi. Inini ndinopedza ndiri shasha inini. Ndozva mune muruda here. Zvagara kuna musikana anobvuma kuroorwa nemunhu asina kumboona injini yake yacho kando. That's the simple thing. Imi muda kuti musikana aroorwe afe nenzara here. At least road name because I'm first one ana mare zvozvika. But nema ideas ari kutaura zvakavhurikira anogona kuenda pa stage iri na. Manje ndoda kusira pe follow blindly. Only da kubvunza something da kuti ndibatsire. Now ndibatsiro holi. Tomboti Chiwenga afoira. Izvi and you are saying the man has failed. Yes, ngandibobvisa yawa Chiwenga pa side. What do you think is the best way forward for Zimbabwe right now? Tinongojoina ZANU-PF tese. But kujoina ZANU-PF haisi way forward. Isitozoti nyika inake. Point of correction, DJ Holly joina ZANU-PF yacho wega. Inini ndiri kuti pasi nezanu yacho. Iwo imbomira mani. Ina asikumbonikirikira nini. Tikudana nema ideas are open anditi. Like the likes of ana Comrade Traore. Varototi nangu ndiri ZANU-PF but wona izvi kubaiza. Ndiye munhu wana akazosumuka akazviita. That's why he is in exile right now. Because anoziva kuti akazvitara ari pa ground anoswera akutodya porridge rabikwa namutamba uko. Baba effort ne sacrifice yaiswa na Mudara Geza. Vanhu vakaita sana Mudara Chiweru vaya. Effort ne sacrifice yo it's unmatched. It has to be respected and count for something. People must not give up. If munhu atori mu exile is not giving up, what more munhu atori ne freedom yekunotenga 2 keys yake ne dilution odzoka. Baba. That person must not even give up about freedom. Because this is the matter of life and death. As long as Chiwenga asatafa mtamba usati wapera, I will give up in this fight. If General Chiwenga is dead, as long as he's still breathing, he's still very much in the game, Baba. Comrade Traore, thank you very much. Thank you very much. Tana Mudara Comrade White Dwakamira. Togona zvadzosa pa part 2 but for now mubvunza wana upindura zvavo. White ndo imwe bogus inokupedzera yo data. Iwe DJ Holly usabvise Comrade Traore ngavaramba varipo. Comrade Traore versus Comrade Whitehead. Let's hear the eye because vana veZimbabwe vanotonzwa. Comrade Traore matotaura inini handizogona kuiafforda kuti tizotsvaka Comrade Traore na Comrade Whitehead. Holly Eta Comrade Whitehead right now maZimbabweans vanenge vadatonzwa inozoti inini zvangu kuside kwangu kuno kukuliende vanhu vadatonzwa nyaya zvisingaite. Tikuteerera nemaprofessor guys vari ku UK ikawo. Tinozovaisa pavo vega because right now Whitehead akafanana usachipanga. But DJ Holly, why uri kuramba kuti Whitehead na DJ na Comrade Traore vasangane? Later because for now the program nairi already lined up. We have to record that program now. Once we are done with that program, yes. Not Traore. All is biased towards Whitehead. Only Whitehead. And Skutoramba, because Whitehead is my source. He knows Mnangagwa on a personal level. He knows Chiwenga on a personal level. He knew Mnanga another Mugabe on a personal level. So it's a trusted source. I'm also not that way.
But by the way, Comrade Traore. Yes, my brother. I appreciate you, Baba. Not give up, man. Thank you for your contribution. You need to tenda zvangu. I need to tenda hangu because you know, pane ma points amabuditsa and ango farro zvangu. I appreciate you. In Comrade Traore don't appreciate because he's one of the young people and chido chekuti nyika kumberi. But chido pepe tikaona tukupusha madziro katofana kudzorana dahakwa tiri kuramba tichitambira kwakusiripo. Ngatitsvage imwe plan. Tokuya toungana pano chidiki toti Traore chitiyo ndiwo walida wedu ande timhanye nechino tokusapota maplatform tokutsvagira vanhu takutanga kufamba chino kwete ungoramba tichingoti maold horses aya vaneta madhara aya chimbowasiya vanozorora madhara aya. Baba Chiwenga still has a lot to offer, Baba. Baba. I know that man. I know what it stands for. Unfortunately, they don't need them. When I said our president, but I know that man will do. Baba, most people are going to be surprised. Baba, kuna usungwa benzi, Baba. Baba, kuna usungwa sasa mwede zikufungira Baba. Zudu wiki ne waka simba iso. Wiki ne waka kuone zakaita tafazu wachidawa next day. But next day, Baba. But makainzware nyaya yanonzi yani ya weekend chivayo nani kirikini ye atozotana nezvayo tozotana nezvayo weekend chivayo versus anonzi atozotaura nezvayo right versus chivayo versus general yeah. It's okay. Tinoitaura when you have time. All right, thank you so much. It's okay, thank you. Sure. Ibi vanhu mazimba vane chihondo mupfungwa nangu panorowa nharo ka kusvika zvinhu zvatodikirikina zvinhu zvatonaka but anyway murezimbabwe I think I'm done with this topic for now. If you have something you want me to say, tell me in the comment section. Kulien TV, Team DAT. Asivanu wachishamsika. Kulien TV, aichatzika. Saka, subscribe, wozo laika. Nechawana zvisapa na chichazusha. Everybody say Kulien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulien.